Saru akanga akanaka zvokuti be hapana aitevera muvhitori uyuka akanga ari misi Zimbabwe chaiye akanga ari misi Masvingo takava tine vana vedu vatatu takasvikirwa nerisecheni takasvikirwa neISAP zvino Saru akati baba eneoka Joni pamwe tinoita upenyu hwakanaka ndakatora mapfeki angu ndikaenda Joni ndakaenda kwakadzikadzika kuya ndikasvika Cape Town ndakashanda kwemakoretu ndichitumira Saru hembe nemari ndichimutumira chikafu chevana zvese mumwe musiwo zvakati hawi yasvika yekuda kuona Saru wangu ndakajambira ndikaenda kuN1 ndakamisa magonyeti ndakapinda mugonyeti muyakaini ndichitaura nadhiraivha wegonyeti tichimwa zvedu mabhurandi tichimwa zvedu chapombaka ndakafunga kufonera Saru foni yangu yakanga yapera bhatiri ndikati kunadha ndipoka foni yako zvikanzi tora ufone maminitsi aunoda taura nemudzimai wako shamwari ndakatora foni ndikabaya namba paya zvakabudapo pakabuda pakanzi ure namba 3 ine ndikatya ndaita mistake ndakabayabaya 1 2 3 4 5 ndikabayabaya namba dzaSaru pakabuda zvehure namba 3 ndakatoita zvekungwara paya ndikatanga kupopaizwira gonyeti driver uya ndikati halo Saru ndiri munzira kuuya ikoko ndapfuura mesina ndakusvika paBeit Bridge iko zvino gatika zvese mukadzongu nhasi ndati kuna driver wegonyeti koiwe unoziva kuti hure namba 3 nekuti inini ndakamuziva 3 weeks ago pandakanga ndiri kuZimbabwe hure rangu remumasvingo iri zvikanzi baba hure namba 3 ini ndakariziva 3 years ago kamurume kacho kachiripo kasati kamboenda Joni iko zvino kakaenda Joni kakasiya kaisiya mukadzi ane vana 3 mukadzi ari pazara ndini ndiri kupa chikafu zvese ndiri kumuitira inini ndakapera simba ndakatarisa ndikafunga kuita suicide ini ndakaita suicide bomba inini ndakabata uya gonye driver ndikamuvhara maziso ake ndikamubvisa maoko pasterini ndikabvisa mumakumbo kumagiya rori yakatanga kufamba isina driver tichipinga tichinetsa mamuya rori chingoshinyiraho motikari dzimwe dzichingoridza mabhero yakavanyonganyonga paya rori chidhaivhira ichienda kwainoda isisina driver kaiwe zvikaza konye driver shamwari ndiregerere unofandiuraya handina mhosva newe ini tarisa big city uku uchaona kwakazara 7 million randzika tarisa padashboard apo uchaona pakazara tsapo yakazara nenkoda tarisa kuimwe homwe yekusaiti uko kwakazara homwe yakazara negoridhe ndikati ndipe kuno zvese ndikazvitora ndikachivhura to ndikati buda udhaivhero raakabuda achimhanya ndopandotanga kubata steering yegonyeti ndikava ndari zvitira straight ndatarisa nepavhiumira ndikaona driver gonyeti akabata musoro ndichienda nevamugonyeti ndikachitora foni ndikafonera Saru ndikati ndikuya gadzirira zvese mapurisa mumasoro makunda kamumagonyeti nehelikopta dzakazara mumusoro ndichirova gonyeti ndikasvika paBeit Bridge ndichingopfuura ndisina kudhindisa ndichingoenda ndakarova masvingo netara kusvika ndasvika mumasvingo muya ndichinori ndidzipa